Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu? Hei, ndakanzwa chitunha chichitaura kuti kuZimbabwe musandiendesa, ndivigirei muno mumujoni. Makadii henyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchiisa nyaya yangu pachannel yenyu, asi kana muchinge mava kuposta ndinokumbirawo kuti munge muchizoposta makaviga zita rangu. Ndiniwo ndiri murume wechidiki, ndine makore 29 years, ndinogara kuno Cape Town kuEastern Cape. Mukoma ndauya nenyaya yangu. Ndinoshandira imwe funeral parlor yemumwe muZimbabwean ari kuno kuJoni. Handikwanisi hangu kutaura zita rekambani iyi kuitira kuchengetedzawo basa rangu, but pane chiitiko chinotyisa chakaitika. Takatakura mumwe munhu ainge afa. Basa rangu mukoma nderekutakura zvitunha zvinenge zvafira kuno kuJoni ndichienda nazvo kuZimbabwe. Ndizvo zvandakapindira basa izvozvo. Ndatova munhu ane experience nebasa iri. Pari zvino ndava kutokwanisa 2 years ndichishandira kambani iyi sadriver. Saka ma-first days andakapinda basa ndaigara ndichinzwa nyaya dzaitaurwa nemamwe madriver epakambani pedu. Vaigara vachitaura dzimwe nyaya dzinotyisa, vachiti kutakura zvitunha ibasa rinorema, haritode munhu akabata mushonga, nekuti zvitunha zvemazuva ano zvasiyana nezvekare. Zvamazuva ano zvava kutaura kutokuudza zvekuita, but ini ndaingoti dzingori nyambo dzekungotandarisa pabasa chete. Ndakatovaudza kuti inini handiri kunzwa nyaya dzekunyepa, munenge muchida kuti nditye kuti tisazogara pabasa chete. Saka mumwe akabva azonditi uchazvionera wega kana zuva racho richinge rasvika. Handiti uri pano pabasa rako futi ndere kutakura zvitunha. Ndakazogara ndatokanganwa nyaya dziya dzekuti zvitunha zvinotaura. Zvakazoitika mukoma, zvakazoitika ndezvekudai so: wainge uri musi wa29 June last month, ndakatakura chitunha chomumwe musikana. Musikana uyu ainge akafira kuno Cape Town. Vanhu vaiziva nezvemusikana uyu vanoti aizivikanwa nenyaya dzekuita zvemanjuzu. Hanzi ainge ari mubatsiri, ainge achitobatsira vanhu Cape Town. Kufa kwake kwakakonzera kuti vanhu vakawanda vasuwe, nekuti zvinonzi aibatsira zvisingaite. Ndaibvunzisisa, ndainge ndichiita tsvakiridzo ndichida kuziva kuti munhu uyu ainge afa nei. Veukama hwake vanoti havanyatsokuziva semunhu ainge achigara ega, saka hapana akandipa mhinduro chaiyo. Vanotaura vavakidzani vake vainge vachiti akangomuka akafa, saka rufu rwake rwainge rusina tsanangudzo. Isusu sebasa redu sevanhu vanotakura zvitunha tinoti munhu wese ane polisi nesu agreement yedu ndeyekuti kana achinge afa tinomutakura kumuendesa kumusha. Ndiyo agreement yatinenge takaita nemufi achiri mupenyu. Kufa kwemusikana uyu, basa rangu rainge ramuka rwekumuperekedza kumusha kuti ange achizonozorora zvake. Ndakatakura chitunha ichi nevamwe vakomana vandinoshanda navo, tichibvisa mumochwari tichiisa mumotikari. Patakangogadzika kofini mutrailer iya ine fridge inoiswa zvitunha, chitunha chakataura kuti munotonhorera hamo, asi ndinokumbirawo kuti mutange maenda neni kugungwa. Pane zvandinoda kusiya ikoko ndisati ndaenda kumusha. Ndakatarisa vamwe vangu vandainge ndakatakura navo kofini, ndakaona kuti vainge vasina chavainge vanzwa. Ndakaona nemaactions avo kuti vanhu ava hapana kana chavanzwa, nekuti taiva form, asi vamwe vangu hapana akataura nezvazvo. Inini ndoga ndini ndainge ndanzwa kuti chitunha chainge chataura. Saka sevanhu vainge vari pabasa takazoisa kofini rainge riine chitunha mumotikari. Ndikapinda muroad ndokubva tatanga kufamba, asi kufamba kwose kwandaiita ndaingozvitemesa musoro kuti but chitunha chataura here kana kuti ndangoitawo manzwira. Saka tava muJoburg takambomira zvedu kuti tinge tichitenga madrinks. Kwainge kwatova kuseni hako, chitunha chiye chakataura zvakare. Apa ndainge ndasara ndiri ndega mumotikari. Chakataura kuti ndati ndinoda kuti munge muchindiendesa kuSim
kana zvisiri kuita kuti munge muchindiendesa kusim, inini mutumbi wangu handisi kuda kuti unge uchizonovigirwa kumusha kuZimbabwe nekuti ndine nhumbi dzandiri kuda kunosiya kugungwa. After izwi rataura, kwakaita mhepo, chamupupuri chakaita kunge chichasimudza motikari. Vehukama vemufi vakamhanya vachiuya painge paine motikari, vakaita chivanhu nekumwaya bute. Munhu wose ainge aripo akapiwa bute rechivanhu, tikanzi tinge tichifemba. Takafemba tikabva tatosimuka tikatanga kufamba zvedu. Saka takafamba hedu kubva muJoburg tava muPretoria. Ndakaona kuti taya rangu rainge risisina pressure. Ndakabva ndaita pull off the road ndichida kuona kuti chii chaita kuti taya rangu ripererwe nemweya. Saka ndakabva ndabuda mumotikari ndikaona taya 1 rekumashure rainge rapera mweya. Ndakatarisa kuti rainge richibuda mweya nepapi, asi ndakaona kuti taya iri rainge risina paraiburitsa napo mweya. Ndakaenda kumashure kwetrailer kwainge kuine chitunha, ndikanzwa izwi richiti, imi mukuwasha munotakura zvitunha, kureva kuti mune nharo. Ndakuudzai kare kuti handisi kuda kuenda kumusha. Ndakabva ndanyatsokuona kuti ainge asiri manzwira. Chainge chiri chokwadi kuti mufi ainge aramba kuenda kumusha. That's why tainge tava kusangana nematambudziko. Saka takazoungana nevamwe vehukama tikachinja taya tichibatsirana nehama dzemufi dzandainge ndiinadzo, idzo dzainge dziripo paconvoy yedu. Patakapedza kugadzirisa tayi rainge rafa tisati tasimuka, ndakagara ndavaudza mashoko avo andainge ndanzwa achitaurwa nehama yavo. But vanhu vose vainge varipo pavakanzwa ndichitaura zvinhu izvi vakatoseka zvikanzi, vafana mazuva ano muri kurova madrugs ari kukuvhiringidzai. Takaitisana naro, but ndakazozvidzora nekuda kwebasa nekuti hatibvumidzwe kuti tinge tichituka macustomers edu. Vamwe vakazotanga kunditenda mushure mekunge taita 4 days kubva muPretoria kusvika paBeit Bridge. Motikari yainge ichingosangana nemaproblems. Tainge tava kutofamba hedu zvenharo, but inini chokwadi chose ndainge ndava kutoziva kuti munhu watainge takatakura aiva mwana mudiki pamakore, asi mumweya ainge ari munhu mukuru chaiye. Pose paiitika zvinhu izvi ndakambozama kuda kuonesa hama dzemufi kuti chitunha chiri kuramba kuenda kuZimbabwe kubva tichiri kuCape Town, but vakatotanga kundipa mhosva vachiti, imimi vanhu vemafuneral policy mune mushonga, sei hama yedu iri kuramba kuenda kumusha nekuti hakuna zvinhu zvakadaro. Mufana hakuna munhu akafa anotaura zvaanoda kuti aitirwe. Kana munhu afa anenge afa, isusu vapenyu tisu tinozoronga kuti munhu tomuvigira kupi. Saka ndakaguma zvangu ndazonyarara ndasiyira zvose kuhama dzemufi takazosvika hedu kumusha. After 10 days vanhu vainge vatoneta nekutomirira nhamo. Takasvika kumusha hatina kuzoita hedu mazuva, tikaviga chitunha chedu. Inini ndakabva ndatodzoka hangu kuno kuJoni kubasa nekuti ndainge ndatomirirwa nerimwe basa. Kubva zvandakabva kusiya chitunha ichi ndichidzoka muno muJoni, mweya wemufi uyu unonditevera, especially kuhope. Ndinorota coffin riri pasi pemubhedha wangu. Coffin iri rinenge rakafanana necoffin riri musikana ane chitunha chakanetsa kuti tinge tichizosvika kumba kwavo. Ndiri kunzwa izwi mucoffin imomo rinenge richitaura nekasweet voice kwandiri richiti, wakaramba kuita zvandakakuudza. Hope idzi dzava ne4 times dzichingodzoka dzakadaro. Ndakafonerawo hama dzemufi asi dzava kunditi, uri musatanist iwewe nekambani yako, sei imimi muri kusangana nematambudziko asi isu kuno tigere hatina kana dambudziko ratiri kumbosangana naro. Mukoma handichazivi kuti ndodii nekuti ndakaudzawo bosi wangu akanditi shinga ndiro basa racho. That's why tichikupai mari yakawanda kana muchitakura zvitunha nekuti hazvisi easy. Nyaya iyi mukoma ndiyo yaita kuti ndiuyewo pano padare renyu. Ndiri kutsvakawo help. Kana kuine vamwe vakambosangana nedambudziko rinenge rangu, please help me nekuti ndatambura ende handirari usiku.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu bwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi chipoko chakati ndinoda kuti munge muchindiviga, munge muchienda neni kugungwa, munge muchinosiya hembe dzangu ikoko. Ya pakaipa kana uino mashura awakambosangana nawo akaitika parufu kana kuti uchishanda mumochwari, you can come to my inbox and share with me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndinodanana nefriend yemurume wangu. Ndiri kuitira murume wangu revenge nekuti iyewo akadanana nebest friend yangu. Makadii henyu mukomanashi, please post my story. Kana muchinge mava kuposta, please hide my identity. Ndiri mukadzi abve zera, ndava kuma early 50s. Ndichati ndinogara kunoku kuBottlebrooke. Tiri vanhu vane mari dzavo. Ndine vana vangu 3, vose vatova kumabasa. Saka pamba pedu ndinogara nemurume wangu namaid tiri 3, but murume wangu yangova placeholder nekuti ndakapedza naye kudhara. Mukomanashi ndinokumbirisawo kuti zita rangu ngarisabuda nekuti nyaya yandiri kuita chikabvunduka zviperi mushe nekuti hama dzemurume dzakaita kunditsvukisira ziso nechikonzero chekurwara kwemwana kwavo. Zita rangu zvanhasi chete muchanditi Chipo, murume wangu muchamuti Mike. Nyaya yangu mukoma yakatangira apa. Kuti ndinge ndichizosangana naMike kutanga kuzivana, takasangana kubasa pandainge ndichiri kushanda. Tainge tichishanda tose mubank kuPOSB. Ndini ndainge ndiri bank teller. Mike ainge ari boss, ndiye akazova branch manager. Tainge tava kushandira ndichati kuSouthampton. Saka Mike paakandiona akatanga kundipfimba ndichangobva mukupindawo basa. Saka paainge achindipfimba aipota achiuya kumba kwedu kuHighfields kwaMachipisa, ndiko kwandaigara, ndiko kwandakakurira ndichigara namai vangu nababa vangu. Iye Mike ainge achigara kuKambuzuma. Saka every weekend Mike aiswera ari kumaraini kwedu, aiuya kuzondiona nekuti ainge aine motikari. Saka inini ndainge ndiine friend yangu ndichamuti Sandra. Taigara tose musame raini. Saka pose painge pachiuya Mike kuzondiona, ndaiwanzo kubuda nefriend yangu Sandra toswera tose tiina Mike. Saka rudo rwangu naMike rwakazokura, rwakati rwasvitsa mukurorana. Takabva tachata, ndikatanga kugara naMike. Tainge tava kugara kumbari kuNational. Mike akabva anditi unofanira kuregera kuenda kubasa, ogara pamba nekuti handidi mukadzi anoshanda. Saka ndakabva ndatosiya basa nekuti chekushandira painge pasina, nekuti ndaichengetwa. Hapana chandaiti ndinoda ndichichishayiwa. Saka nekusaenda kubasa kwandainge ndava kuita, ndainge ndava nemukana wekuti ndige ndichinyatsokuonana nefriend yangu Sandra. Saka Sandra aipota achiuya kumba kwangu achindiona. Ndainge ndakaisa trust yangu yose pana Sandra zvekuti ndaitombomusiya nemurume wangu vachitandara havo sevanhu vainge vakajairirana kubva kare. Ndiye ainge ari post girl wangu, ndiye akaita zvekare besti wangu pamuchato wangu. Saka ndaitomuona sehama yangu yepedyo. Saka ndakazogara ndikabereka vana vangu naMike, uye zvekare achindiratidza rudo chairwo. Saka ndakati ndava nenhumbu yemwana, rudo rwaMike kwandiri ndainge ndava kuona kuti rwainge rwava kuchinja. Ndakazosara ndobereka mwana, but ainge asisina kana basa neni. Ndakatanga kuzvibvunza ndoga mubvunzo yekuti ndakatadzei kana paine akambopinda situation iyi anokwanisa kuzvinzwisisa izvo zvandiri kutaura. Ndainge ndava kushayiwa kuti sei Mike ainge achinja kudaro, kana kuenda neni out ainge ava kusada kuenda neni out. Ndakazogara pasi naye ndikamubvunza kuti asi pane zvandiri kukutadzira here zviri kuita kuti unge uchindivenga kudaro. Hapana kana chaakambondipindura chinobatika. Akangonditi hapana chawakanditadzira, but inyaya yekuti ndinenge ndiri busy nebasa chete. But inini kusaidi kwangu mhinduro yaMike haina kana kundigutsa, zvaingoramba zvichindidya mwoyo
zvekuti ndakambodzikira bhodhi yangu. Ndakaudzawo besti wangu Sandra nenyaya yematambudziko andainge ndava kufesa mumarriage mangu. Sandra ainge ari mumarriage yake, but yake yainge iri worse nekuti ainge akaroorwa nakombi driver, saka vaigara vachirwa, plus murume wacho ainge ari mahwani chaiwo mukoma. Sandra akatanga kutondisimbisa kuti ndozvinoita varume shingirira, zvinoita ava kundipa maexamples emarriage yake. Ndakambozama kushinga but zvairamba zvichindirwadza nekuti ndainyatsokuona kuti uku ndiko kunonzi kurambwa kuri pachena, nekuti kana bota rainge rava kusadyiwa mumba mangu ndipo pandakatanga kuita tsvakiridzo kuti why Mike ainge ava kundidaro. Dzimwe pfungwa dzakati nekuti ava nemari. Saka zvakazoitika one day ndakazobata mamessages ainge achiratidza kuti Mike ainge achidanana naSandra. Vaitoratidza kuti vaviri ava vainge vatova nenguva vachidanana. Mukomanashi ndakabatikana kuti Mike angandibetray nebest friend yangu. Ndakafonera Sandra ndikamuudza zvose zvandainge ndaona. Kubva ipapo handina kuzombobvira ndakaonana naSandra kusvika nanhasi hatitaudzani. Mukomanashi zvandakaitwa naMike naSandra zvakandirwadzisa. Ndakafungisisa zvekuti ndakaita BP. Ndakazobatsirwa namai vangu, ndivo vainge vava kundipa counseling, but handina kuzozvigamuchira nekuti ndainyatsonzwa kuda kutsiva Mike kuti anyatsonzwa pain yandakanzwa, but ndaishayiwa kuti ndomubatira papi chaipo. Saka Mike akazoguma aona kuti ainge akandiuraya mwoyo, ainge ava kuzama kundinyengetedza, but ndainge ndava kunyatsokuona kuti panyika pano hapana chinonzi rudo. Saka Mike ainge aine friend yake, ndichamuti John, ndiye best friend yaMike, mudiki zvishoma kuna Mike. Saka John uyu aipota achiuya pamba mawiro aita Sandra. Ndakazotanga kuacta pamberi paJohn kuti ange achindida. Vedare do not judge me henyu muchititi ndiri hure. Handisi hure, but chandaida yaingova revenge kumurume wangu. John akazodyira, ndipo patakatanga kudanana. Pari zvino tatova ne4 years tichidanana, hatisati tabatwa hedu. Saka mukudanana kwandiri kuita naJohn ndava nemamwe masecret aMike. Saka pamasecret aMike ose yakanyanya kundirwadza ndeyekuti Mike ane mwana nebest friend yangu. Ndiyo secret yakazoita kuti ndivenge murume wangu kusvika ndazoenda kun'anga. Chinangwa chandakafambira kuenda kun'anga, ndaida kugadzira Mike kuti afe tifanane inini naSandra. Ndakaenda kune imwe n'anga iri paDotito kuMount Darwin. Sekuru ava havandizivi ende ivo handitozivi kuti vachiri vapenyu here. Kuti ndivazive ndainge ndakaudzwa nezvavo nemumwe musikana ainge ambori house girl wangu achinditi kumusha kwedu kuna sekuru vanoroya zvisingaiti, vanoziva mushonga yose yekugadzira munhu. Ndakamufonera house girl uya akandiperekedza, tikaenda ndikanoona sekuru vaya varipo, ndikavaudza kuti ndainge ndauya kuzoroya murume wangu kuti adzungaire, asaona zvose zvandiri kuita uye asaona vamwe vakadzi. Sekuru ava vakabva vanditi, nyaya yako hainetsi muzukuru, ndinoda kuti utsvake tuhanda tuvana tweimbwa tusati twagona kusvinura, wotora mabori atwo wosanganisa nemushonga wandichakupa, wonoisa mumafuta achazorwa nemurume wako. Ndakaita zvandainge ndaudzwa nasekuru nekuchimbidza nekuti ndainge ndava kutya kutangirwa naMike. Saka pandakaita mishonga iyi murume wangu akabva achizoita bofu. Iye zvino ndava kufambira maproperties ake ose, mamwe andainge ndakavanzirwa ndava kutomaziva. Mike chava chitoi changu, ndini ndava kutomuudza zvekuita. Iye zvino ndava kuda kuti inini naMike tirambane. Nyaya yangu ndakatoisa kumaloya. Changosara ndechekuti Mike ange achingosaina madivorce papers kuti tizokwanisa kushare maproperties edu, nekuti inini handichakwanise kurarama ndiri padhuze naye nekuti akandirwadzisa kusvika pekupedzisira. I know kuti vamwe venyu muchandituka henyu, but vanoziva pain yekuhurirwa nemurume wako vanondi understand, especially kuhurirwa nemurume apa achihura nebest friend yako. Mukomanachi ndiyo secret yangu yandakaita yekuti ndakaroya murume nekuti ainge andirwadzisa. Ndava kufunga kudivhosa murume ndomusiya akadaro. Ndinganzi ndinenge ndatadza here kana kuti ndongogara hangu ndichipinza chikomba changu mumba iye murume wangu aripo.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.